Let's preach about Drewmas. Drewmas media, Drewmas, Drewmas, everywhere. Drewmas, Yo. Drewmas media, Drewmas is everywhere you go. In Harare, Drewmas media, Bulawayo, Drewmas, Mutare, Drewmas, Haumaswingo, Drewmas, hey. Drewmas media, Drewmas is everywhere you go. Ucholocho, Drewmas media, Drewmas, Plumtree, Drewmas, Kecheka, Drewmas, hey. Drewmas media, Drewmas is Tichi. everywhere you go. 2024 igore ratanga zvisina kunaka. Ndofunga tine vanhu vakawanda vamwe vataishanda nawo muenzaniso anonzi Hector Murombedzi uyo ataishanda naye kuZBC. Iye zvinezvi kune vakawanda vari kungodona. Kuna Julius Chirume zvakare ZBC akangodona. Ndufu dzacho hapana zviri kunzi ninge arwara kwenguva refu, asi one day otonzwa kuti munhu hakuchina. Nhasi uno tiri pamusha aita zvemadhirama Watson Chidzomba hakuchina zvakare. Rufu rwacho inguva diki diki, munhu hakuchina. Ndo maperero atiri kuita. Rangu zita ndinonzi Andrew Neshamba. Regai titaureka neveukama vatitsanangurire kuti chii chaitika chazotora mushakabvu uyezve kuti ari kuvigwa rini kupi. Senguva dzese musakanganwa kusubscribe kuDrewmas Media. Drewmas Media taking you to another level. My name is Watson Junior Chidzomba. Mwana wa Watson Chidzomba, the late. As of now, the date has been already confirmed. Saka so far mamiro akaitawo zvinhu vachanga vachichemerwawo kumba kwavo kuNorton panamba 12339 Johannesburg kuNorton. Ndo pavachanga vachichema. Saka nhasi uno ndo zuva richange richirara bhodhi mumba. And then mangwano burial yedu chizoitika kuma 1 masikati. Yeah. Vari kuvigwa kupi? Vari kuvigwa muNorton paWest Bend Cemetery yeNorton mangwana. Okay. Tichida kunzwawo nezvemhuri yenyu, vasiya vana vangani uyezve vakurawo zvakadini? So far vasiya tiri 3, kuti tatongori 3 zvedu. Saka kune 2 masisters angu, ini ndiniwo mukomana last born. Saka tasara tiri vana 3 namai vedu varipo. Okay. As I know him, my dad, I think yese akashanda nawo anoziva kuti yange iri type yemunhu yangu sina pressure nemunhu, asina kana musi anoswera achinetsana nemunhu, munhu aingogara achifara. Kuti kana atsamwa anotsamwa nguva iyoyo obva atokushauda ipapo. Asi after kana minute akutokuti uya mwanangu, kana kuti enda uku ndakutokutuma chakati ita so, akutoita kunga chinja kudai. Of course maybe aizoshandisawo maacting skills ake, but that was him. He was just a kind man. Munhu aingowanzofarira kungogara ari kusaidi rekufarafara than rekusuwa muart industry, I guess. Ameno titarisa life yavo yekuacta, tingati character yavo pavaiacta waiona sei, uyezve nderipi drama raunotiwa iri rakandinakidza kudarika mamwe ese? Ndichiona hangu ipapo pari triki zvapo kwandiri, because mamwe akaitwa nsanda zvaro, mamwe ndikazovaona later nditi. Saka ndikuna biased because mandizuva wai atanga kuma age unyatsonzwiso kwaitwa enzi gringo riri. Saka ndo kuti ndikatoti ndakanyatsoriona ndakunyatsoziyawo nananzungu muriva vai ndo andakanyatsokuenjoyawo paage yangu ndichinyatsonzwisawo kuti zvikuitika kuti pakuactwa parudai. Ndo andingati madhirama yawo ari 2 andakaenjoya stereka kuna mundaraunda.
ko iro rufu chii chakanyasitika? Vanga vachirwara here baba? Baba vangu vasiri kutomborwara, asi kuti zvakangoitika one day ungoti short illness yakangoitikawo. We were not even sure kuti chiiwo, and takazongoerekana tangoendawo nawo kuchipatara toda kuti vaitwe matest tione kuti pavari kuchema kuti mudumbu madai tione kuti chii. Ndopatakatozoona munhu atongoshayika ari pakati pekutoitwa matest yawo, so it was a sudden death yekuti atongotisiyawo tichitoshamisikawo. Kwandiri ndikutozvitoro sefirimu rekupedzisira ravatoshuta, nekuti kwandiri handisanda kutozvibhilieve because ndikuona munhu kushuva kutaura nemunhu and then someone is gone. Baba vaita zvekuekta, saka tingati imimi vana vasara vari 3 kudaro, pane here atingati ari kuteedzerawo kuekta kwababa kana kuti ari involved muarts industry? I guess panyaya yomba medu ndini ndega ini ndakatoteedzerawo izvozvo, because inini I'm an actor, I'm a script writer, I'm a songwriter, and nditori neband rangu rinonzi Ngoma Ndizvo, I'm a musician, so I'm 100% into art. In fact, ivo baba wangu, he was actually my mentor from day one. He taught me everything, how to read a script, how to do this, especially the acting side, but you know, professionally you have to learn a lot of things in art. Even if you're in music, even if you're in acting, it's still art. You still have to behave in a certain way. So he was that guy who lifted my spirits, who told me what to do, what to say. That's why today I'm the guy talking to you. Yes, so he was recently he was managing me. Actually, manager brand rangu as a musician. So out of my losses very personal webumba, I also lost a manager wangu. So I told him a setback yatoitika upabasa rangu as well. Asi wisoja ona. Semiimbi kudaro manga matima nemaalbums era mamabudisa kuti mamuchiri kutotanga upinda mazvi? Okay, right now nditori nealbum rikutobikwa izvozvo rato almost done. Ngachitogadzirisa ngachitoplana kulauncha, but ndine matracks andinawo atori on YouTube. Zita rangu it's Jwater randoshandisa for stage work, JAYWATA, Jwater, and Ngoma Ndizvo band. No, that's my band. So social media handles YouTube, Facebook, DJ, ndo kune stuff saka mune masingles era mukamboburitsa masongs masingles amukamboimba? Yes, masingles ndinawo ndakatomboimba, atori available on YouTube right now. If you go on my YouTube, it's Jwater official. My music is there. Rufu murawo wa Mwari, nguva kana yasvika hapana anoramba. Kuna Watson toti aiwasawira, ndaiwirana naye zvikuru, ndikatomboita mainterviews naye akawandisa zvandirwadza nekuti he was a personal brother zvakare kwandiri. Kuna Watson toti aiwaka zorora murugare. Rangu zita ndinonzi Andrew Neshamba. Senguva dzese musakanga nokusubscribe ku Drewmas Media. Drewmas Media taking you to another level.
wakamboonana tichazoonana nerimwe zuva hama dzangu. Goodbye my friends, goodbye my friends, wakamboonana tichazoonana nerimwe zuva hama dzangu. Ini ndokwenda kubasa kwangu, iwe makiwe mkaranga, iwe makiwe mkaranga, iwe makiwe mkaranga. Ah.